Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ndipe muswe, ndipe muswe, ndipe muswe unonhuwa chidembo, ndipe muswe, ndipewo, ndipe muswe unonhuwa, ndipe muswe kani chidembo, ndipe muswe unonhuwa chidembo, ndipe muswe unonhuwa, ndipe muswe unonhuwa. Tinotenda. Ambuya Zarira Masango, makadii zvenyu? Tinosimba, mukoma Robert, makadini? Tiripo. Uri sei mwedzi waNyamavhuvhu? Haa, tinoti wakanaka. Ongo, nokuti kana mhepo yacho ikasavhuvhuta, hakuna kwatiri kuenda. Asi tinoimba kuti yakavhuvhuta uye yava kudarika, kana kuti yakatodarika. Ongo. Manje mazuva ano ka uri kungoti ukafonera munhu kati, ko nyaya yataifanira kunge tichiita tozviita sei, unonzi, "Ah shamwari, chigumira tiri kurova makuva," kana kuti, "Ah shamwari, toisa dombo kumusha kwedu." Saka ndo mwedzi wacho waNyamavhuvhu. Ee, haa, Nyamavhuvhu zvongoreva mhepo here? Hazvinei kuti imhepo yemhando ipi, mhepo imhepo, zvangozosiyana mabatire. Uye gore rino ndakafara zvisingaiti kuti ah, vanhu vese vanonamata, vasinganamati, vanoita chivanhu, vasingachiiti, makuva akashongedzwa zvakapfurikidza mamwe makore. Inini semunhu wechivanhu ndakafara kuti zvinorambwa zviya zvekaucha yedu pari zvino vanhu vakuzviita, asi vakuzviita nenzira iri nyore, zvoti maitiona vemakereke vakawanda vachishongedza makuva. Ndinenge ndichiti munenge muchirangarira vabereki venyu, madzimbuya enyu, madzisekuru enyu. Isusu kuchivanhu tinenge tichiti aiwa, musha wakwanisa kushongedzwa, wanaka, matambirana nevari nyika dzimu. Saka chivanhu chedu hakuna siri kuchitevedzera. Handiti? Ongo. Sekutaura kwamaita kuti chivanhu chedu hapana asiri kuchiteedzera, asi kune vamwe vasiri kuchigamuchira, kune vamwe vari kutochitaura nemuromo wavo, vanototi mweya yemadzinza ngaibve pandiri. Ah, ndiri ipapo ndingati semataurire atinoita kuti kana guva rikaondomoka kana kuti rikatsemuka, hazvinei kuti unonamata kana haunamati, unotodzokera kuhama dzemuridzi ane guva riri kuondomoka, potonzi ngatifambe kana ngatizive kuti chii kana ndiani ari kukanganisa. Munhu wese aona izvozvo ane kubatikana kwaanoita. Haisi nhau yekusvorana, asi inhau yokutarisa kuti chiri kuitwa tiri kuchiita tese. Uye chinonzi chivanhu hausi uroyi, hakusi kupumhana, hakusi kuitirana utsinye. Chivanhu ndinonzwisa kuti chinotibatanidza kuti tizive kuti tivepo kune vakuru vedu vaitovakowo vakararama zvatiri kuita, asi mweya yavo yakachena. Kana iyo Musikavanhu akatendera kuti idzoke kuvapenyu, chigova chaedza, kana kuti rigova ziso guru rinokuzivisai kwamunobva, rigokuzivisai kwamunoenda. Saka handioni sokuti tingati chinoshoresa kana kuti munhu angati handizviiti, nokuti hakuna munhu anodokesa zuva asina kutomboenda kurutivi rwedzinza rake. Hazviiti. Handiti? Toda kuti tipinde panyaya yemudzimu, ambuya Zarira Masango. Mudzimu kana uchiuya, tinonzwa mumwe achiti unogona mhepo inogona kubuda pamwana mudiki, vedzinza vagoti hakuna zvakadaro, mwana mudiki akadai angasvikirwe nemudzimu wemumusha. Mudzimu unogona kuuya pamudzimai, vamwe vagoti hatina mudzimu, kubva dzinza redu richitanga hatina mudzimu wakambouya pamunhukadzi. Mudzimu kana uchiuya unouya sei, uye zvakare unosarudza sei paunoda kunogara? Ah, ipapo ndinoti ari kuti hatina mudzimu, iye ndiye asina mudzimu unogara pamwanasikana. Iye mupenyu ndiye asina mudzimu unogara pamwanasikana. Nokuti Kubvira kare vanasikana vaitogarwa nemidzimu yamadzisekuru, asi vaitonzwa sekuru panguva yekuti mhepo yagara, kana asara vavatete. Saka kumwe nhau hombe, ini ndinoti kune chirwere chinonzi godo. Ndicho chiri kunyanya kufamba muvapenyu. Ndouya kuvanakomana kwacho, iwewe usati wapa mhaka agahwa nemudzimu, zvibvunze kuti sei vasina kuuya pauri, vatotanga kuona nharo dzako dzauri kududzira pavapenyu vari kurarama. Pamwe pacho mudzimu unogona kupotera pamwanasikana kungouya kuzoti, "Ah, ndati muze ndiriko, ndichiri kutsvaga pekugara, asi pari zvino ndipo pandiri kuti ndigozowana kunotambidza tsvimbo panangana." Saka zvimwe zvacho ndimi munoita kuti irambe iripo pavanasikana vacho. Pamwe pacho kungokurirwa nzira, wobva wazoenda pawakafanira. Asi ukati unoti iwe une dambudziko regodo, haugoniwo kutenda zvinoitwa nevamwe. Idambudzikowo riramuchangoramba muchishoropodza, asi muchitarisa kuti mudzimu uyu, mashoko auri kutaura hasi kusvika here? Dare rarinenge richiita harisi kuzotambanudzika here? Saka kusvora kuri papi? Two, musasvora chinhu chamusingazivi kwachiri kubva nekwachiri kuenda. Chinhu chinonzi mudzimu hachisi chokuti tinoisa pascale toona kuti chinorema sei, uye hachisi chinhu chokuti tinonzi tinoridzira hwamanda kuti dai maenda panangana. Chinouya pachinoda. Semabarirwa wakangoita kuti wakangoitwa mwana mukomana, pamwe waida kuita mwana musikana, asi ndizvo zvakauya kwauri semune munhu ane mudzimu. Uye mudzimu ukagara pamwana mudiki, handingaoni sekuti idambudziko. Chipo chemudzimu chinotanga uri mudumbu, usati waona zuva. Kazhinji kukura kwako une zviratidzo zvinoonekwa navapenyu vanomirira kuti ukure nemiwo mugowana nhoroondo. Saka handisi kuona kuti mungazoti atongozozviti. Hakuna nhau inotangira padenga, kana bundo rinotanga kumerera pasi kuti rigotumbukira mudenga. Saka pamwe pacho ngatisanyanya kuda kuomesera vanenge vasarudzwa nemudzimu. Zviri nani muvape mhaka kuti mudzimu wacho hatisi kunzwisisa kana gwara, hatina kana shoko ratinobata, hatina kana nhoroondo yatiri kunzwa. Ya, ndinoti pikisai, asi kana muchipiwa muchitoti, "Ah, sekuru atovaziva sei vauya apa?" Handizivi kuti ipapo mee muchida kuti paitwe sei, nokuti pavari ndipo pavakasarudza. Uchikura, zvingaratidze kuti munhu uyu ane chipo chaari chechivanhu ndezvipi, kuitira mangwana vanhu vanogona kuzoti taizviona? Chekutanga, unogona kuti mwana anogona asingadi kunyanya kutamba nevamwe vana, anongonzwa kuti akagara ari ega zvakamuringana. Chepiri, kune mwana kutoti anoda kugara muvanhu vakuru achivapa zano, dai apa madai, achingopedza zano rake kazhinji anobva atosumuka oenda. Chetatu, anogona kuva mwana uya ane mumwe musikanzwa isingaenderani nezera rake, isinganzwisisiki, isiri yekuti anokuvadza vamwe, asi kungoti akanzi siya izvozvo anoratidza rimwe simba rainaro. Chechina, anogona kuita mabasa asingaenderani naye. Kuno mumwe mwana kuti anogona kutotanga kuzviriritira iye pache zvake ari mwana, uchiona chese chaita chinomupa pfuma, achingofarirwa. Kune vanhu vanenge achitongomufarira, zvinoendi vanani, uchiona kuti, ah, mwana uyu ari kuramba achiswededzerwa padhuze. Chechishanu, kurota chaiko. Ari mwana agona kuuya achitokudza kuti ndarota hope dzakati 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 dzakati, hope idzodzo motoona zvoitika. Chimwe futi chinogona kuitika nechekuti mwana makangogara angona kutanga kutongotaura dzimwe nyaya kana kukubvunzai mibvunzo yokuti haitarisirwa inobvunzwa nemwana. Agona kutanga kutokubvunzai nhoroondo yasekuru vako kuti, "Ah, nai baba venyu vaita sei, vaidii?" Wakuchibatanidza kuti, "Ah, matauriro emwana aya haasi ega." Pamwe pacho uri mubereki unotoona kuti mwana atondigadzika pasi kuti, "Ah, madii mambouya baba magara apa apa, dai madai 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 madai, zvinhu zvamira zvakanaka." Zviratidzo izvozvo. Kashoma kuti mwana ane mudzimu akatsiga iye pache zvake, ane kudzikama kwaanoita. Chero achinzi ane musikanzwa, asi ane kumwe kudzikama, kumwe kunyarara. Pamba chimugona kutoti mwana ari kushungurudzwa, asingatomboshungurudziki. Iye haasi kuda noise, haasi kuda zvimwe zvinhu zvinokanganisa. Anoda kungoziva kuti pandakagara panapa handisi kuda zvinondikanganisa. Kwete mumwe kuti kuri kuchikoro hatomborina nguva yekuverenga, hatomborinei nechikoro, asi mukazonzwa zvaanotaura zvakutofanira vaya vanga vachinyanya kuverenga zvakanyanyisa. Mumwe anogona kupasa, mumwe anogona kufoira. Kuye kune mumwe kuti akangopinda muchikoro ava kutoona rima, kana kuti akada kurohwa anoti nandirohwi, hai, izvi hazviiti, hamundirovi. Kune dzimwe nharo dzaunongoona kuti ah, hadzisi dzega, nechimwe chivindi chakapfurikidza, wakutoziva kuti hapane zviri kuitika pamwana uyu. Handiti mumwe anogona kukura asingazvizive, kana kuti vabereki vanogona kusazvinotisa zvinhu zvakaita saizvozvo. Azokura anogona kutanga kunzwa kuti iwewe une chivanhu, une mudzimu wemumusha. Anzwa saizvozvo because anenge zvichida asangana nematambudziko akasiyana siyana mukati mekurarama kwake iye pachake, sanyamunhu. Ozoenda nemeseji kuvemhuri, vangave vabereki kana vachiripo, kana vabereki havasina, hama dzinenge dzasara, ana baba kana anaani kana ana tete, kuti inini ndiri kwandiri kufamba uku, ndiri kunzi ndine mudzimu, ende chivanhu ichocho chinofanira kuda kuti chigadzirwe. Vemhuri vobva vati hakuna zvakadaro. Ah, dengu rinonyanya kuremera karitsiga. Vashoma vanhu vanonzwisisa pain vasirivo vanorwara. Mudzimu unorwadza kudarika mamwe mahwariro amunofungidzira. Une zvinhu zvakawanda, machallenges anosanganikwa nawo. Kana iwo wakuda kuzviratidza nyama yako, chekutanga unenge usina utano, chepiri pfungwa dzako hadzigoni kuti a ndinotambira zviripo, unenge une kudzamisisa pfungwa kwakapfurikidza. Kwoita zvekare kutovengwa chaiko, kuti vanhu vanototanga tokuita muroyi, kana kuti chero chaunotaura vashoma vanogona, vanhu vese vanokuisa pako wega, zvokuti chero une hama unoita sokuti hauna wauinaye. Saka panguva yaunonotaura voramba. Inini yambiro yangu ndeyekuti iwe ndiwe uri kuziva zvauri kusangana nazvo, usadzokera mashure, usaramwira gudo mumunda nokuti vazondirambira ndakuzvisiya. Vazhinji vedu vamwe vakatozosvika pakuparara vachitori panhoo, vachishuvira kuti vave neutano. Tevedzera zviri kudiwa nemhepo yakauya pauri, asi usakangana kusumira kuti kune vari kukurambai. Imimi ndimi mubereki, hapana pamunotongwa nevana venyu nokuti vari mumusha menyu. Ndimi mune nzira yamuchaenda munotaura nayo. Inini changu ndiri nhume kuzadzikisa ramareva, asi basa guru ndimi munoribata. Ndinoziva makauya pandiri, ndinokudai semadiri amakandiita, asi musanyanya kunditurikira mutoro. Kana varamba, ndipei zano. Kune midzimu yemadzinza yakatoramba kubatsira vedzinza, kati zviri nani ndibatsire mutohwa, nekuti mutohwa ndikabuda ndikati ndoda doro, vanomira mira kuti rivepo vagobatsirwa. Midzimu mizhinji iri kubatsira vatohwa. Mhaka ndeyei? Varambwa mumusha. Ravo basa vari kuti ndakanzi ndidzike pasi pezuva kunobatsira, handingaregi nokuti hama yangu yaramba. Uri kutokomborera vatohwa, veukama vachingoti uroi, akazoromba, akazviziviswa nani zvatisingazivi. Iwewe haugoni kuziva zvinouya nemudzimu nokuti hauna kumbogara kumatare evafi. Saka nhoroondo yari kuda ndongoti babangu vainzi John, vakazobara Peter, vakazobatira Tafirei, vakazobara Tine Nhamo. Ndo nhoroondo yaunoziva ka, ndeyauri kutsvaga. Ko yechauya nayo hauna chaunoziva. Saka nhau zhinji yokuda kuomesa musoro kuti inini paibuda sekuru ndini ndaiziva nhoroondo yacho, ndini ndaiziva vanotambirwa sei. Imi hama dzangu, mupaka wakachinja. Chivanhu chedu chechinyakare chiriko asi kune kukumbirwa kwakaita vari nyika dzimu kuti magara pamhere havana zvavanoziva. Kare taiziva kuti mwanasikana akagarwa nemudzimu anga asingarohwi. Okay. Ainzi zitete remusha. Paiva nenhau yokunzi mwanasikana akaenda kuzonoita rudzi kwangana achavapa upfumi hwedu. Okay. Saka ainzi ngaagarire mumusha. Asi iko zvino vanototendera kuti uri kwawakarohwa ikoko munopotawo achiuya toita chivanhu chedzinza redu zvichifamba zvakanaka. Kunyange ari kwaari akutopanda matara achidii paanodiwa mumusha oenda mumusha mavo. Zvora ndeimwe nzira yakareruka. Iko zvino kunomwiwa masikadhi, kunomwiwa masupa, kunomwiwa manyati, handiti ka? Dzese inzira dzekurerusihwa kwatakaitwa. Saka pamwe pacho kuomesa kwauri kuita musoro kwaitwa kare. Iko zvino vane tsitsi vanoziva kuti vakuru vese vakafa hapana nenhoroondo yemumusha. Saka tichauya nehunyoro nekureruka. Saka pamwe pacho paunoomesera kuti inini kana vasati vauya ini ndini ndinoziva padzakatsvetwa tsvimbo, kuchiri nevavezi vari kugona tsvimbo yakafanira vanomurotesa. Otonoitsvaga oiwana, musi wamunodzidzifananidzwe vanoona tsvimbo dziri dzimwe chete. Kwete vamwe kuti vanoshinhirwa tsvimbo kana mafuko kana zvakawanda voti hanzi pamwe ndichazotora ichi ndovapa. Iko zvino vane uchenjeri havabvumi izvozvo. Vanototanga zvimonzi izvi ngazviparadzwe, munotsvaga zvakati zvakati zvakati. Motarisa futi kuti tsvimbo dzikaparadzwa mudzimu ukayo unoti ndai motenga. Same way yashandiswa futi neava. Saka handisi kuona nhau yokuti munonyanya kuomeserana kuti isusu hatina kuungana saka mudzimu haufambi. Iko zvino vari kufamba. Mudzimu chaiwo chaiwo musiri kuti hanzi vazodzidzira kana kune kwavakazonopiwa kana kwavakanogadzirwa. Ivo pachezvavo vari kukura nzira dzavo. Ehe. Asi kune dzinza here ringati dzinza rana Nzou kana rana Mukanya rekwazarura masango rinosvika pakuti isusu hatichaita zvemidzimu takunamata completely? Nekuti izvi ndo mamwe matambudziko anozotisangana nemwana waRobert. Aita kuti ini baba vangu vainamata nasekuru vangu futi chi tanga tiri vekuchechi yakati yakati. Baba vangu vakazvarwa muchechi, ini ndakazvarwa muchechi. Saka izvi zvaakuuya pandiri izvi zviri kubva kupi? Kune dzinza rinoramba mudzimu kana risina mudzimu total. Ndoda kupa example yenyu mukoma. Zvisanyanya kunetsa vanhu kuti handiti munotoona kuti muri kuinterviewa vanhu vechivanhu. Handiti ka? Pane vanhu vekwenyu vari kutokutumai nokuti muri kuzvinzwisisa asi hamuna mbotitwa zvechivanhu. Handiti ka? Saka kune dzimwe nhau dzokuti hatigoni kudziramba. Renyu basa muri kutobata. Yenyu ndima iri kutochena. Handiti ka? Saka haisi nhau yokunzi hakuna musha usina benzi, hakuna musha usina mudzimu. Mukaziva izvozvo. Uye wamunoti unopenga uye hatevedze huya uya. Mukazvitsvaga pane zviri kumupengesa. Okay. Saka pamwe pacho imi munozviramba nokuti iwewe zvinhu zvausinganzwisisi kana kuti zvausingadi, usati nevadzimu vakaramba izvozvo. Vangani vanozonogadzirisa ndaa mumusha medu pane zvisiri kufamba zvakanaka, ngatimboungana semhuri tione kuti chii. Dai tabika doro tangoita memorial service zvangomira zvakada, hamuna kugadzirisa here? Hanzi doro tabikira vevillage, pane rinoshayikwa rinodeukira pasi, pane mahwe amusingatauriri here? Hakuna angamunyengeteri kana musundedzo wematare anoenda kumakuva akasataura manzwi. Paya pamunoti hama dzenyu dzafa, zvonzi enda nedombo, unoenderei naro uchinamata? Handi makati vafi kuvafi, vapenyu kuvapenyu. Maingozvisiya kamoti afushirwa aenda, asi unotodongorera, unotsvaira, unosakurira, unoisa maruva. Chiratidzo chei? Tichiri kurarama tiri pamwe. Chakaparara inyama, asi mweya unoramba uchidzungaira, hakuna kwaunoenda. Iziso renyu richaramba rakakutarisa rigokupa zano. Saka handioni iri nhau hombe yekuti unoti kwedu hakuna. Ita kuti handisi kuziva, nokuti iko zvino ndikaona kuti iwewe even ndauya nenhau yakanaka hausi kukwanisa kutambira mashoko angu, chandinoita ndinotoita ndoita nhau dzangu kuseri kwako, ochiti hamuna, ndeto ndirimo. Hakuna musha. Inonzi haisi kutekaidzwa chivanhu. Ichakuti handizvizivi. Okay. Handisi kuziva. Asi vazhinji varimo. Handisi kuti imhosva kuti ava vari kuita nehweseri. Asi ndiri kuti mamwe mashoko amunotaura anoita kuti muvanzirwe chokwadi chamunofanirwa kuziva. Zvino anozopikisana nemudzimu wayo kuti makavingei, dzokerai kwamakabva, homutandanisa kaiwa, handi hausi kuzvida. Hongu, tinenge takukutsigira kuti aiwa hausi kuda zvekurevesa, kuti uri kurambira homwe. Munhu angogara voyo, hakusi kuda kwake. Vazhinji vandoshungurudzika, ndoita sei vazorore, ndoita sei? Saka musanyanya kushungurudza vapenyu nokuda kwekuti wakaoma mwoyo. Pane kambo kekuti unouya wega, mudzimu hautengwe. Asi kune vanhu vanhu kunzi vanotenga mudzimu. Midzimu vanoitenga kupi, kunani, and wacho anoitengesa anoiwana kupi yekuzotengesera vanhu? Ah, ipapo here? Mudzimu unonge uchinzi watengwa, makambonyatsodzamisisa pfungwa here kuti ndeupi wacho? Hatinongonzi midzimu kai. Kune vanhu vari kuinda kumakuva, otonomira paguva rangana, otokumbira kuti iwe ndakukumbira kukumutsa kuti ushande nanhingi, asi achazoyawo kuripa. Chomisikidzwa sechikwambo. Mweya iwoyo unototaura, asi mukatsvaga nhoroondo yacho unonge uchitsika-tsika, uchitsika-tsika tsika. Kune akatonotengwa uku. Aita izvi, anotokumbira kuti ndanga ndichikumbirawo kuti mumusha maiva nasekuru nhingi, asiwo pauchabuda uti ndiwe nhingi. Ndiko kutengwa kuripo. Imimi mozvitarisisa kuti sekuru vaive vanoti mabasa erima andiri kubatanidzwa naNometa handimadi, handisi kuda zvandiri kuitiswa naNometa, ndosaka ndauya pano. Satoti vachiri vakatengwa here? Saka nhau yongonzi mudzimu uri kutengwa, hatisi kunyatsotsvaga zvinombomira sei. Chikwambo ndomwe mweya womunhu akafa uyu, akatokumbirwa, vakatotenderana kuti ticharipana. Ndosa muchiona chikwambo chichiti pese pachinobuda chotaura kuti inini ndotoda kuripwa rangu basa randakabata, hakuna kwandinoita, ndinoda pfuma yakawanda chaizvo nokuti ndakamuriritira. Hakuna mudzimu wedzinza unozotaura ndakakuriritira, ndoda pfuma yangu. Asi uyu unototaura ndoda kuripwa nekuti mutohwa, uye pamakatorana makabhadharana, pamuchadzoserana futi muchabhadharana. Saka kana waenda kumakuva vanomutsa munhu kuti nhaiwe muka uye pandiri semudzimu, unodzinge uchiita basa rei? Unoprofita? Unorapa? Unoita sei? Unoti wangoenda pakumbudzi kwakazara vanhu. Ini handingagoni kutsanangura kuti kurapa, asi ndingataura kuti unogona kungopindawo mudare wotanga kudzwa, asi hapana kundiso, hazvina kundiso zvinhu izvozvo. Nhau inoshanda imagic kune vanenge vakagara. Zvakufanira panoonekwa chipoko choita chinofamba zvamusinganzwisisi, semune midzimu iyoyo inenge ichinzi midzimu, imangonzwa mbiri kana zita, asi hamuna kuziva kuti zvakatangira papi. Tu mukabvunza mune ana nhoroondo, angatobatanidza nhoroondo yekuteerera vamwe achitaura. Haana gwara charo charo anokwanisa kuti anokupatsanurira kuti muchiona ndiri pano zvakazodai. Ndosaka muchizoona kuti kune mamwe matara nemitemo temo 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 yakanyanyisa, imhiko. Mhiko iyoyo anoziva kuti ukaikanganisa tapokana, kuti takatenderana. Saka zvinhu zvokuti venge vakatotenga, asi hakuna munhu anobuda chii ndakatenga kana ndakazowedzerera mishonga mimwe yamakupiwa. Ndakutongoitaura kuti aiwa, iwewe ndiri kuda kupa mukoma Robert gwenzi rakati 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 rakati, chii ndaumbonovabatsirawo zvakati, chero zvikazopera zvikangoitawo mazuva mashoma, ndiri kutokutuma timbonomuhwira pawadzoka. Saka zvine mipatso. Saka ndo kutsanangura ndingaita pakunonzi mudzimu watengwa, nokuti dai mudzimu wenzi unotengwa kana kune vanogara vari mumatare. Kana vanonzwisisa kufamba kwemidzimu, munoona kuti munhu anotaura kuti ane makore mudzimu musha medu usingabude. Wozobuda uchitaura kuti aiwa, pananga akaita izvi neizvi neizvi neizvi, toti akatengwa, angauya kuzofumura here nhau dzake? Angauya here kuzofumura kuti ndaiuraya ini? Nhinga akafa ndini, nhasi ndadzoka semudzimu. Hazvigoneki. Pane uchenjeri hwashanda apo atodaidzwa kuti nhingi ngachiuya achiita sokuti ndiye apa. E, ndo mafambire azvinoita. Chinokonzeresa kuti vanhu vemumhuri vatsipike midzimu yedzinza ravo chii? Kazhinji zvinoitwa kana pane atoshereketa ane nhau dzaasingadi kuti dzifumurwe, dzibude pachena. Kwoita nhau inonzi godo. Ndo uroyi hwokutanga mukurarama kwedu. Kuno mwana anoti hazviiti kuti nhingi agoita chakanaka ndiripo. Ndini ndakatanga kuona zuva, ndini ndakatanga kushanda, ndakamupinza chikoro mwana uyu, nhasi ozonzi ndounomuombera. Aa, hapana kana dambudziko. Unoombera mudzimu kana vakuru vako, kwete ini. Nandidi kuomberwa, nonitoziva kuti mukoma ndimukoma, amai ndiamai, sekuru ndisekuru, tete nditete. Hapana chinochinja. Asi nhau iyoyo kazhinji munoona nhau yokuzonosvika kubata zvisizvo inhau yegodo. Ndo panotanga kuratidzira hwendo hwako ipapapa. Kune mumwe munhu anorwadziwa nokuti munhu aita chakanaka, iye haachatogarisiki, akutofamba achiparidza shoko risiro. Munoona nhingi uya, mumuchenjerere, achazodai, achazodai, asi handingambokundwi naye. Pauchatadza kuda kukundwa ipa, uchasvika panhano ipi ichazoita kuti ubvume kuti iwo wamukundawo? Ndopanozobva nhau dzekuurayana ipapapa, pagodo rokutadza kungotenda zvaitwa neumwe munhu. Unongoti zvese zvakanaka ndezvangu. Ndipo pane nhau dzese ipapapa. But midzimi sei ichimbotendera zvinhu zvakaita sekuti ini Robert ndofamba, kana ndine matambudziko angu wandosangana nawo mukati meupenyu, ndiri mudare rangu, mubva manzi ako nometa ndeyani? Ndobva ndati anometa iye hanzvadzi yangu. Zvonzi ane mudzimu wemumusha. Dai mabatana magadzira chi zviri paari. Ini ndosunga ipapo, ndakuenda kune vamwe sekuru. Sekuru, ndakanzwa kuti mumusha medu mune mudzimu, asi uri kuenda pahanzvadzi yangu, ndoda kuti uye pandiri inini. Zvichida hameno zvinozoitwa, unogona kutopedzera kana wakuita sei, wakuuya pandiri. Sei zvinofambiswa sei, ende sei midzimu yacho ichitendera zvinhu zvakaita saizvozvo? Tinopa mhaka kunenge vanenge vasundaidza dare iroro. Asi kana waendera munhu ane mudzimu chaiwo, usina zviwedzerehwa, vanotokuudza kuti kwete, tambira zviri ipapo. Vanogona kushandisa uchenjeri kuti uya naye, achingoya mudzimu wotobuda parufanira kubuda, wotouya worayira mhwere yawo, wotomudzidzisa kana chirasika udzo. Zvino kune vamwe anongoti chaunoda ndochandokuitira. Iyewo anoti chaunoda ndochandoku, iye pache zvake ane kumwe kutoita kusiri kwakajeka kuseri kwake. Unogona kutonzi mudzimu wasekuru votokudza kuti vanonzani, vari kugara panani, otodetembera, omusiya mudare rake, ototorawo dzimwe mhepo dzaakatora dziya, obva turika pauri. Hausi kufamba navo vako chaivo vakahodwa uku, kwoita vamwe vaya vanga vakachengetwa kunotsvetwa uku. Ndoita muzoona kuti mudzimu uyu unopera zvisina tsarukano. Unongonzi wapera, wapera. Iye chaakaziva izita, saka anonzwa kunge akunzwa kunge pane chiri kuuya paari. Asi kazhinji munhu iyeye anototanga abikwa nyora nenyora paropa rake. Hauchazivi manje kuti mushonga watsvetwa. Hakuna mudzimu unotemerwa nyora. Nyora dzawatsvetwa idzi, dzimwe ndo dzinotokutaurisa. E, hausi mudzimu uri kutaura. Saka ipapo vadzimu vanenge variko. Pamwe pacho hakuna munhu anogona, zvonzi nyoka hurai zverumi. Pamwe pacho havagoni kuzvihwira vega. Ndosaka muchiona kuti munhu anotonzi anorarama anasawira. Pane anoda kubatsiridza achiona kuti Hakuna anoona zviri kugotsi kwake. Chero uchiona zvinenge asi chiri kugotsa uite sei? Unonyangirwawo pamba chiobatwa asi pozoti papa unzwa kuti ah, mabatirwo andaitwa aya asi ekuwirirana. Uzopukunyuka. Zvakuenda nokutiwo mudzimu wedzinza rako une simba rakaita sei. Vamwewo vanongotiwo kwavanzwa kunzi panzi ngana votosimudza musoro. Mwewo mudzimu totanga acherechedza kuti pairi kudanwa apa pakamira sei. Ehe. Vamwe ndonzwa zvichinzi musagamuchire munhu wamuri kuti mudzimu uyu nekuti ingozi. Difference yekuuya kwengozi nemudzimu yakamira sei? Hakuna ngozi inouya kuzobatsira mumhuri. Asi kunze kwekuti ngozi iyi yaripwa. Akafa uyu anoripwa. Vavati takutenda takapara mhaka asi tapa muripo kune vedzinza rako. Tikatenderana kuti uchabatsira uri uko wototaura zvaunoda yochibatsira ndototi ndakaripwa kuti ndiuye ndichiita basa ndiri mumusha uno. Kuita ngozi yokuti ida kunoripwa uku. Kuripa kwandareva hakusi kunoripa ka kuti makandiuraya. Ko kutoti tiri kuti mweya weuyu uye utibatsire kudzinza kwedu. Koita kuripa kwokuti tiri kubvuma mhosva. Zvakasiyana. Kune ngozi inouya, kazhinji ngozi inotouya neukasha. Ichitotaura kuti inini makandiuraya neniwo ndiri kutokuurayai. Kwete mwekuti munotanga mapera yozoratidzira. Asi painobuda ngozi yaibudise mudzimu, hakuna ngozi inotobuda ichitaura ndiri mudzimu. Ndoda kubatsira. Handisati ndamunzwa ngozi inouya ichitaura. Ino ndoda kunoripwa, nditsvete kunewo musha wangu. Ndo mataura anoita. Saka zvine mupatso wakakurisa. Mudzimu ndiye nenhoroondo. Kana ngozi inogona ichiudza ndakaurawa nanhingi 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 vakadai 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 vakadai. Mudzimu ndiye achitaura ndini sekuru nhingi ndaibata basa rakati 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 rakati. Inini kuti muzive kuti ndini muchaona nezviratidzo zvinoti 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 zvinoti. Ndichada zvakati ndichada zvakati zvinhu zvichimira zvakanaka. Mukurarama kwataakuita uku munhu nemunhu nemhuri yake vanogona kungoti nhingi Robert achirarama nemhuri yake achienda nekoko unometa otora nemhuri yake voenda kudiaspora. Ini zvichida zvechivanhu zvinogona kusara zvakundibata nekunoku ndokuita zviviri kana zvitatu. Pane mumwe akati mudzinza mavo vanasikana vakanga vachingoroorwa vachidzoka varume zvimwe chetezvo, asi makanga mine munhu one ane mudzimu. Saka vamwe ndokuzofamba ava ndokuudzwa kunzi chinhu chiri pane hama yenyu hausi mudzimu, ingozi. Wengozi uyu ari kubudirwa nemudzimu ndokuudzwa nevamwe kuti iwe ona zvinhu zvedu hazvisi kufamba zvakanaka, iwewe ndowakatisungira chiraramo, chinhu chiri pauri ingozi, hausi mudzimu. Uye ndokuramba ndokuti aiwaka inini mudzimu wakauya chi pandiri ndikatogamuchira vabereki vanoita sei vanotozviziva, ndosaka muri kutoona ndichitobatsira vanhu ndichiita sei. But pakuzofamba apa handiti vozofamba semhuri zvozonobuda wangu kuti zvochokwadi chinhu chiri pane hama yenyu ingozi yakagamuchirwa mumusha nevabereki, asi vabereki vanenge vaita sei vanenge vaparara. Ipapo pane zvinhu zviviri zvinoitika. Kazhinji munhu anotogarwa nedhimoni chairo ane chakanaka chiri paari. Munhu anogarwa nemudzimu pane chakatoipa futi chinomira futi paari. Kune uchenjeri hunonomira kumberi. Pamwe pacho mudzimu unogona uripo uchida kupa gwara rokuti unonoripa sengozi iyi, ukupe nhoroondo yengozi. Mudzimu unogona kukutungamirirai pachitori nezviturikwa kuti ini ndiuye pakachena, ndoda kuti nhau dzakati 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 dzigadziriswe. Vamboedza kuti vagadzirise, ona vapenyu havasi kumiramira. Vanogona kuuya kuti vakupei gwara rokuti mugadzirise nhau idzi. Saka ipapo vamwe vanozorivara nokuti mudzimu wataura. Mudzimu wakangwara unouya wochenesa musha wawo. Saka pakucheneswa paya kune mwana kuti, ah, ndichagofirei? Handiti tete vakauya, kana mbuya vakauya, kana sekuru vakauya, chikuru vachiiti, but ngaachiteerera nhau dzaari kuudzwa kuti inhau dzeidzoda unogadzira, kwete pambo kuti munhu atarisa kuti pamwe mudzimu wachitaura kuti indai munoripa mombe nomwe kwakati, obva vati, ah, dzese idzi handivari kuuya achitaura, tongotsipika kangozi yacho. Kazhinji pane mune anenge akatoudzwa nhau idzi achidziziva, obva angoda kusarudza zvakareruka, izvi zvine matanho akakura, oita sokuti azvisiya. Mudzimu kana uchiuya mumusha, alright, tingati kune mhando here dzemudzimu dzinouya mumusha? Kune mudzimu here unongouya wongotaura? Kune mudzimu here unongouya wotaura nekurapa? Kune mudzimu here unongouya wotaura nekurapa nekuita zvemamwe mabasa? Kazhinji ingasiri munhu wani. Da kutanga padzinza, kune mudzimu wakamirira musha usinei nevatohwa. Hautombogoni kana dare remutohwa. Wakangomirira nhau dzemwere dzavo. Koita mumwe kuti unobuda kana zvinhu zvanyanya kuoma mumusha, uye wogadzirisa, wotoenda. Koita mumwe kuti unongomirira kurotsa chete, kuti une uchingoroteswa, usitomborine nenhau dzokuti uzogara uchipanda matare uchiita sei. Koita mumwe kuti wakangouya kuzoriritira, kungovhumbamira, hautomborinei nokuti kudii, unongotiwo aya paita hondo kana paita hwere, wotouya ubva washanda ari kuhwara wacho, wotoenda. Saka ipapo panonetsa, pane kutaura kunoita mhepo dzigere pavapenyu semudzimu. Kuti uzive kuti uri murapi wemarudzi, vanokurotesa pamwe pacho uchirapa chaunga chevanhu vakawanda, usati uri murapi. Kwete pamboti unoratidzwa makwenzi uchidzidziswa kuti iri gwenzi nderekurapa munhu arwara negumbo, unoshanda naro nenzira inoti inoti inoti, watoziva. Koita pamwe pokuti unogona kuti uchitofamba mumugwagwa kuri kuhope, wotoona vanhu vari kurwara, wotosiya wamuudza zvokuita, uchifamba uchienda. Zviratidzo zvokuziva kuti unokwanisa kurapa nevatohwa. Koita pamwe pokuti iwo pachezvawo unogona kuti munhu apfuura pauri, achipfuura wotonzwa dambudziko rake. Hautogoni kufamba, augoni kuenda kumberi, augoni kudzoka shure, unotokwanisa kumucheukira kuti uyai pano. Mumwe mudzimu haudi kuzviratidza, unogona kungotaura naye unenge uchitorapa, ndogona kutokubvunza zvimwe zvinhu tokurapai. Sa zvakusiyana, asi izvi zviratidzo zvokuziva kuti une vamwe vauri kukwanisa kubatsira, vasinei nokuti ndevedzinza kana kuti havasi. Koita pamwe pokuti unogona kuona kuti a nhau iyi yemunhu uyu, wotoudzwa kuti usataura naye, handiti izvozvo, ototumira mumwe munhu kuti a nenhau yanhingi yandaudzwa ndanzisamubatsira, unosvitsa mashoko aya. Inzira yekuratidza kuti vari kuramba kuona, vari kuona, asi pane zvavari kuita sei, zvavari kuramba. Asi kana uri murapi unotorota uchirapa. Havasi vose anorapa nemakwenzi, vamwe vanorapa nemvura, vamwe vanorapa nemunyu, zvinosiyana, vamwe vanorapa nevhu, zvakusiyana. Saka iwe unofanira kutarisa kuti vari kuuya pauri vari kuti vanoita nezvei. Kwete mumwe kuti atoziva kuti vanongomirira mumusha, oti a ndingakundwa nambuya Zarura Masango vari kubatsira vanhu vakawanda. Zvinosiyana kuti vekwako vatendera zvipi, vari kumira papi. Saka isi nhau yokukombeya nevamwe vanhu, inhau yokuteerera mudzimu uri pauri. Mudzimu ungabviswe nekunamata? Nganditi wauya pana Robert. Robert ndielder, mudhikoni, musadare kukereke kwaanoenda. Zvozobuda kuti pane chivanhu chiri pandiri. Ndingabviswe nemuteuro mudzimu ah. Ungabviswe nemunamato namufundisi kana nevakuru vechechi kuti ah. Hanzi chinonzi regedza ndechiri mumaoko chiri muropa haunofa nacho. Uswa huri mudumbu ndohwaunofa nahwo. Pamwe pacho hazvitogoneki zvinhu zvaunenge uchiita. Vangani vanhu vanokudza kuti ndakabata nhanho iyi kuchipostori asi zvazondibata. Pamwe pacho vanokurera panguva yekuti wakura zvakuchikuremera. Saka inini ndinoti tevedzera zviri nani utange wanzwa mudzimu wotaura zvaunoda wochikumbirawo nzira yakareruka wokutendera. Kwete kungonzi aiwa ndotokugadzirira zvevadzimu zvinonetsa mukore uno uyu ndiani achaita chivanhu ndiani achagona kubika doro. Aa variko iroro mbodza iroro vakarimwa vanofara. Saka usanyanya kudhirisa mumwe munhu nokuti ada kusumuka. Tevedzera zvinodiwa nemhepo yako. Uye kunzi une mudzimu hazvireti haunamati. Ndinogona ndichitonamata kudarika uri kuzviti ave midzimu vangatevedzerwa here? Hanzi vemashavi. Ave mashavi vanotevedzerwa here ava? Kune mutemo inotaurwa nemidzimu inondidzoredzera pakuita kwese. Wakangofanira munhu ari kufudza mombe. Ndini mombe yacho mudzimu unenge uchindifudza. Pese paunoda kuenda kusiku vanokudzora nekashamu. Saka ndinototyawo zvakaipa sematyira unozviita. Uye kukereke ndikaenda hapana pandinombozonongedzwa kunzi ava mai vakashata. Ndingatopiwa basa rekuti ndikulidei nemudzimu iwoyu wandinawo. Saka handioni sekuti mudzimu chinhu chinganzi chingashoresa oro chinotadzisa kuti munhu anyengetere. Ehe. Asi chinoita kuti ivo vari kutitungamirira kumakereke vati mudzimu idhimoni chii? Inhau yokuda kungodzikisirana. Kwete uchenjeri hwokuti vanodzinga chakanaka pamuri vachichitambira. Sei munhu ane mudzimu achivengeka? Anondigona kuvengwa nevedzinza rekwake, agona kana kutoshorwa nekwese kwaanenge achiti achingofamba zvoti vamwe vanogona kuzoti kana nekuti tinoti kazhinji kana mudzimu ukauya haunyanyoshandisa zita riri pachitupa ka. Zvekuti mumwe munhu anogona kuzonzwa kuti ah, nhingi iye uye ndiye anga aine mudzimu unoti sei achingoshoreka. Ah, mona pandatoimba kuti chidembo ndipo muswe unonhuhwa ka. Mudzimu uchoita sokuti chinhu chisina basa chinonhuhwa kana chinhu chakaipisisa. Asi dai usina kuya nenzira idzi dzinorwadza idzi hamaizvitambira. Kazhinji chinhu chese chakashoreka ndicho chine zambuko. Pese pakazvidzika ndipo panoyera. Pamunoti ha apa here ha ipapa ndozvazvinoita. Dai vakangouya nerugare vaizoti a tingasvikapo sei nokuda kuti ane rugare isu hatina. Uye pamwe pacho kuti chinzi chidembo chinonhuhwa tisu vanhu tinongovimba kuti pese pane mudzimu pane horoyi. Tisu tinotanga tachinhuhwisa nemashoko nemaitire edu. Iwo mudzimu pachizvawo hauna kuipa, asi imi ndimi mandiipisa. Makutoona zvakaipa nezvandisingaiti nezvandinotyawo munozviturika pamusoro pangu. Mofamba mondisvibidza moreva zvese zvamunogona. Mondiremedza. Ndatoipiswa ndatova chidembo. Ndatoipiswa. Asi ndiri kunzwisisa kuti handina chakaipa pandiri. Ndinotoumbiridzawo zvakanaka kuti zvivepo. Saka pamwe pacho imi ndimi muri kuipisa mudzimu. Mudzimu hauna kuipa. Chauri kutaura ndo chakaipa. Waona sekuti chingakwanisa kuipisa ichi. Hapana chinochinja. Mashoko chete anodarika asi mudzimu unoramba uripo. Mudzimu inhaka. Ukagara pandiri ndikafa uchawana paunonomuka. Vese vamuri kuona ava vakafa vaiva nayo midzimu asi iri kuramba ichimutsiridza. Saka ndini sokuti zvinhu zvamungatadzisa kana zvamungadzivisa ndizvo zviripo. Hapana chamuchawedzera kana kutapudza, ndizvo zviripo. Kuzvida kana kusazvida, kuzvigashira kana kusazvigashira, mudzimu hauchinji. Asi vagarwi kana kuti homwe dzinogarwa nemidzimu havasirivo here vanosvibisawo midzimu? Nekuti vamwe vanosvika pakusageza zvekuti handizivi kuti midzimu inoti musageze here, handizivi kuti midzimu inoti usapfekewo zvinhu zvinyowani here, handizivi kuti panofamba sei ipapo. Panotinetsei pamwe pacho ndogona kutogeza asi ganda richiramba kudavira. Koitawo pamwe pokuti ndakanzwa kuti pana mbuya, ndonzwisa topfeka mazirokwe marefu ndokuti vanhu vabhilivhe kuti mbuya vari pandiri. Ah, mbuya mushanyi anouya achienda. Kwete umwe kuti anotongotaura nemafuta, handidi sipo dzinonwira, nditi mvura chaiyo hanzi ndikageza ndiite mari. Imhiko dzavo, kwete kuti tinganyanyoblema midzimu. Kwete umwe kuti iwe pache zvako munhu unofanira kuziva ndichiri munhu, ndinofanirwa kuzvishongedza. Idzi inhodzera, alright, regai tingopfupisa chiti inhodzera. Inhodzera dzagara paupenyu. Handiti. Ambuya. Asi ndingati ipapo zvangu kune mumwe munhu kuti indoti kuzvishambidza kwakanaka, nokuti paunoshamba panobva tsvina, panobvawo zvinhu zvakawanda. Paundogara wakachena kana zvakachena zvinoramba zvichikokana. Saka pamwe pacho tisaremedza nyama. Vagara vauya vanotodawo utsanana, ndosaka vakatanga vasarudza mwoyo wakachena. Tinongoedzawo nepatinogona napo. Kwete pamwe pokuti pane kushoropodzwa kuri kuitwa kuti hakuna mugahwe munhukadzi anopfeka mitrauzi, kana kuti anozopfekawo zvimavhesi, kana anoita makeup ameno. Nhau yekugeza haisi nhau yokuti vamwe vanobva vati ane njuzu, that's why achigeza. Haisi nhau yenjuzu. Munhu zvaunoda zvakanaka ndomadira ndozviita. Kana mudzimu wauya uneyotodresa iwo pachezvawo, ugotopfeka zvaunoda because wauya. Inini kana ndasara ndiri munhu anotodawo fashani iri kumazuva iwayo, kana umwe wawo unozorambidza, asi vamwe vacho vakasununguka zvisakushamisai kuona zvinhu izvozvo zvichiitika. Apa pane mudzimu ungati homwe yangu usageza, kana kuti padare ngapagare paine tsvina, nekuti unogona kunge uri wapiwa mudzimu wauya uri mudzimu wekurapa, uchiitira matare, uchipanga matare kune vatorwa vachazobatsirwa. Paunosvika pacho nemaunopinda unobva wati ndinopona here? Kune umwe munhu andotaura ndini gotokoto racho. Saka muchipinda ufanira kunzwa nehwema kuti ndini. Saka zvinonetsa, asi ndinonzwisa kuti kazhinji tsvina inogona kuitika kana ukambopiwa mweya wesango. Variko vanhu vakadaro vanorarama vari mumakomo, vari munzvimbo dzinoyera. Haukwanisi kutombowana nguva yekugeza kwamuri kufungidzira. Kwete uteme yekuti ukamuona munhu yachibva munzvimbo dzakadaro haatarisiki. Zviri nguva idzodzo vazhinji dzinotibata, asi ndinozotanga kuzvigadzirisawo kana nguva yachona vandirerusira. Handisi kureva kuti kugara mugoma ugezi, asi zvikwanisiro uye kana zvokudya zvokuti nyama yako ikwanise kudavirira haukwanisi kuzviwana. Unotombomira panguva yakamanikidzika nokuti unenge uchitevedzera zvinodikanwa. Zvinozochinja uye unozozvikumbirira kana zvakanyanyira kurutivi ihwohwo, iwewo muridzi unozvikumbirira. Indingati hangu tingagona kurerusirana kana kuti kuita sekuti tiri kudzikisirana sibodo, unotokumbirira nhau iyoyo nokuti zviri kuraramika. Ko panouya mudzimu uchinzi hausati wataura, Chii chinenge chinei? Zvine machallenges akawanda. Chinotadzisa mudzimu utaure, kune umwe kusvibidzwa kuya kwatachambotaura kuti mudzimu yakatsipikwa, kwoita dzimwe nhau dzokuti unonge uchiona musha wangu chakasviba, unoda kucheneswa, kune nhau dzinoda kuripwa. Ndingasvika ndichitaura manzwi okuti chii zvakadai. Kwete pambo kuti mudzimu paunotanga kugara pamunhu, uri kutanga watohwa hondo dzakamira pamwe pacho, homwe yaroda kugara inoda kubayiwa. Pamwe pacho unongosvika neukasha, uri kutohwa hondo dzawo kuti uchakwanisa kubatanidza hondo nekutaura zviri kupesana. Kwete pamwe pokuti utoona kuti vapenyu vacho ndo vari kutohwisa mudzimu wacho. Saka zvinhu zvakawanda zviri kugona kukonzeresa. Kwete pamwe pokuti pamwe ngozi yoda kubuda ichitaura, mudzimu uda kuda uchitaura nti zvese zvavichakwanisiki kutaurika panguva imwe chete pamunhu mumwe. Shungu ndidzo dzakutungamira kumberi. Kwete mokuti munondiregerera, munondiramba, munondirasirira, sei muchimisa nhau dzakadaro? Zvinogona kupa shungu zvekare. Kwete motaura kuti aiwa, mumusha mangu mune urombwa, asi ini ndiri kushandiswa, hauchakwanisi kutsanangura. Ndosa ndati pane pamwe panoda vabatsiridze vakuya vachipumha, vachiona kuti chii chiri kukonzeresa kuti usvike nemhando iyoyo. Asi zvinoita here kuti munhu anoti, hongu, ndakanzwa kuti ndine mudzimu, asi ndoda kuti ukumbirirwe, ndibatsire ndiri kuchiKristu, nekuti ini ndinonamata, pamwe ndingoda kunzi uite mufundisi uchiprofita uri ikoko, kana kuti ndingoda kunzi uburitse madhimoni? Zvinoita here kuti mudzimu woutora unoshandisa uri muchechi, uri mufundisi? Ah. Nhau yokutanga isi yeufundisi. Nhau yekutanga ndeyekutaura kwomudzimu. Umototaura, ndauya semudzimu, asi ndichada kumurerusira nokuda kwezvikonzero zvinoti, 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 zvinoti. Ndakumupa mutemo wakati wakati. Ukabuda ukataura, ukazoteedza zvaunoda, upenyu hwako hunomira zvakanaka. Asi ndikateedzera mutemo wangu wandadai nokuti ndiri mufundisi, ndakuda kutambanudzirwa mwana wesangano, zvinongozonetsa. Saka indinoti chakakosha, ngautange wataura, mutenderana, woziva mutemo, uchitevedzera. Umwe kuti enda unonyengetera, asi gore rega rega unondibikirawo doro. Warerusiwa. Enda ubikire kuchechi zvako, unongobikira. Ah, unotongoendawo kune vedzinza, motonogadzirisa, zvotomira zvakanaka. Ngokuti ah, ndafunga pati yangu, ngatinoido, warerusa. Variko vanhu vakadaro vari kutorarama upenyu ihwohwo. Zvinongonzi mufundisi agore rega rega muna Sekutemba vanoenda kumusha kwavo. Imi hamuziva kuti pakavari kuenda kumusha, vari kuno idoro ravari kunobika. Todzi ah, ndambofunga tingorangarirawo vabereki vedu musi wakafa. Vatogadziri zvinogadziriswa zvakanaka. Munongozoona mamwe maitire, madheko anenge akarohwa, mablack, mablue, mawhite, wakutonzwisisa kuti chii chiri kuita sei, chiri kutora nzvimbo. Pane vanosvikirwa nemhepo, sekutanga kwataita program inei, asi vedzinza vagoramba kugashira mhepo idzi nezvikonzero zvakaita se zvakasiyana siyana. Iye achifamba achiudzwa kunzi gadzirisa chivanhu chiri pauri, ndokuti zvinhu zvako zvite sei, zvitambanuke. Una uri kurwara ine nyange ukaenda kuchipatara ukada kubatsirwa, haufi wakaita sei, wakapora. Vanhu ivava vangabatsirike sei? Vanobatsirika, asi ndine imwe nhau yandoda kutanga ndataura yokuti nhamo imwe yamunoona munozvipa. Mudzimu uchiuya, unouya kuzonunura. Mudzimu uchiuya, unouya kuzodzikinura. Hausi kuuya kuzorombesa kana kuzodii, uri kuuya kutozogadzirisa zvinorema. Havana kungodzoka vadzimu ava, vakatodzoka nokuda kwezvikonzero. Saka pamwe pacho tisaona sokuti mudzimu kuuya kwawo watoti panhamo. Tangai maona kuti pawauya wauya nei. Pawauya wauya nei. Ndinoimba kuti zvinhu zvinotomira zvakanaka mukanzwisa kuti pawauya wativigirei, kwete kungomuramba. Mumwe atozokudzikinura munhamo iri kukushungurudzai iyi kuti muve une rugare. Kana mukaramba chacho chinoita kuti mugarike, mucharamba muchitambura muchiti ndofunga nhingi akazonzi ane mudzimu ari kutitambudza nema nharo dzako ndo dziri kukutambudza iwewe. Asi kapando nevamwe vanotonzi zvawada kutitangira izvi, wada kutipedza, nekuti sekuru vedu vakafa vasingazviteere, nhingi akafa, iwewo ndiwe ani wakuzotora uya? Aiwa, wane mudzimu wada kutipedzisa, mudzimu unouya kuzoparadza. Hakuna mushonga unobata pasina chironda, hama dzangu. Hakuna nhau dzinokuremera usina chiturikwa. Kana une zvaunoziva, ah, muchatongogara muri muhondo ka. Kune vanhu vane nhau dzavo dzakavanzika. Ndivo vanhu vari kunyanya kuomesa musoro. Okay. Kuti haisi musha medu hamuna izvozvo. Handisi tombozvitambira, ndini mukuru, ndini ndinotonga. E, uri mukuru tozviziva. Ko uri kurambirei kuti vamwe vanhu vazive dzimwe nhoroondo dzauri kuvanza idzi? Vangani vanhu vanonyengetera, mwanongosvika kuti musandipa bute renyu mudare, ndauya kuzoteerera. Ndinonyengetera. Asi ndati mumvuri wangu uve pano semubereki, ava vana vangu vazive kuti ndiripo, asi ndakunyengetera. Zvinonzi zvoda kuitwa, ndinovati itai, ndinovapa mvumo. Waratidza ka kuti maoko ako akachena. Waratidza hauna dambudziko nemweredzi. Dambudziko hombe riri kuhwadza nderekuti midzimu iri kusarudza dzimba dzisina vabereki. Ndo vanotangira ka matambudziko acho ese ipapa. Havana variritiri, ndosaka vakauya. Okay. Vatomira semubereki kuti mumba umu ndikauyavo ndirini, nokuti uyu mupenyu watakasarudza haasi kuda kana kutevedzera. Vazhinji vacho inherera, zvinosiririsa, havana vokuudza, havana kana wokutaurira, zvinonetsa. Unopanga zano rekwasahwira mumusha une mubereki, unopangawo zano raunongoteererawo mumusha une mubereki achitaura kuti handitambiri zvakadaro. Imba iyoyo inotokomborerwa nekuti haina vamiririri, ndosaka zvichidaro. Saka pamwe pacho handizivi kuti vanhu vange vachida kuita sei. Mudzimu wakatozoita kuti usarudze imba iyi yakashohwa, nitaurwa imba yanhingi haitomboiti, hatitombomiriri navo, vachafa nenhamo. Kune vakafa vanomira nevapenyu, vachariritira vapenyu ivavo, nokuti vaona kuti hauna mweya werudo. Chero tikauya tikagara pauri, hauna mweya wekumira semubereki. Saka tikwanise kumira newe. Saka nherera, vamwewo vari kunetswa nemhepo kuti dzigamuchirwe mukati memhuri dzekwavo, asi vemhuri nevabereki vanenge vakasara vari kuramba kuzvigamuchira izvi. Vanhu ivavo vangabatsirike sei? Ini ndinoti mashoko akafanana nechamupupuri, chine nguva yekutosvora, chine nguva yekuoneka. Ngavataure zvavo, asi usadzora tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso. Ramba uchienderera mberi, chikuru vachikurotesa vachikupa gwara. Tevedzera dare rako iroro, rimwe zuva zvichanaka. Munda unotombotanga riri gombo kudzamara wamira zvakanaka usisina kana chitsiga. Uye upenyu hwakareruka, handifungi kuti tingangodondana nahwo. Chinotombotanga makata kuti tione matero. Usadzokera mumashure nokuti ngana aramba kuteerera kana kusundaidza. Pauri kugona napo mudzimu yako uchinge uchipupura kuti dare rokufamba zvakanaka, usadzokera mumashure nokuti vamwe vanhu vanotopikira kuti zvinani ufe uchitambura nenhau inokwanisika kugadzirisika. Saka imimi musadzokera mumashure, rambai muchivaudza kuti vari kuramba, ndosaka muchiona ndakamira ndega. Tichipedza purogiramu yezuva ranhasi, muzotipa kambo. Midzimu ungauye kumhuri, mudzimu wosvika pana Robert kana kuti mudzimu wosvika pana Nometa kuti uparadze dzinza ravo? Hakuna zvakadaro, hakuna mudzimu unotomboya nokuuraya. Hakuna, hakuna, unotouya kuzonunura. Saka vapenyu tine dambudziko rokuti tinenge tichingofunga kuti toda kuparadzwa. Unoparadzirwei? Ha, uri kumbonyanya iwewe? Chawanyanya kuita chokuti mudzimu vafi vakuya achikuhwisana newe chii? Chii? Ungofunga kuti varoyi vakatoparadza vamwe vanhu vari kungorarama zvakanaka, ko iwe usina kana uroyi kana chii, unoparadzirwei? Saka pamwe pacho munongozvibatisa mega. Mudzimu unorombesa? Ah, hakuna zvakadaro. Mudzimu haurombesi. Imi makambotarisa here panotanga abuda mudzimu? Unotobuda uchichema kuti handina chakaipa, changu kununura, changu kuvhumbamira, changu kuchengeta mhuri yangu, changu kurapa. Handirapi nekuti ndinozonzi ndaparadza nhingi, ndirape nhingi, kudzikinura chete. Saka moti vatirombera, vada kutotiwedzera nhamo mumusha? Kufunga kwenyu. Ndopatotonzika tiri kupera ipapo. Ah, kogopera musati mafiwa. Hakuna zvakadaro. Ya, asi inini hangu ndingangoti mhuri yeZimbabwe, kunyanya vane mhepo dzevasharukwa dzigere paropa ravo, mazwi anotaurika achapera, hondo inohwiwa ichazorora. Musadzokera mumashure. Ramba uchishingirira mukutukwa, mukushohwa, mukusiyiwa. Ndizvo zvazviri, ndo nzira yacho. Ndizvo zvazviri izvozvo. Tambira zvauya. Chikuru chingona nhau dzako dziri kufamba zvakanaka. Handiti. Nhau inorwadza ndekuti musi watambira mudzimu wofiwa, ah, zvita kuzvitsvaga. Asi ukaona watambira mudzimu, zvinhu zvamira zvakanaka, hausadzokera mumashure. Ndozonzwa kuti vanodada nemudzimu ungati ndewavo vega. Kumberi vachazvitaura, vachangozokutsvaga. Handiti. Hongu. Aiwa, pazuva ranhasi togumira pana mbuya vanezenge vachida zvakawanda uye nekuti vazobatsirwa nemi. Nhamba dzenyu ndo dziri kubuda apo, vanozokufonerai. Izvino izvi motivharira nekambo. Mudzimu weye, mudzimu woye, mudzimu weye, vana tatambura. Mudzimu weye, tateguru woyewe, mudzimu weye, vana tatambura. Haiwa, tateguru woyewe, mudzimu weye, vana tatambura. Haiwa, uya uonekaniwe, mudzimu wevana tatambo. Aiwa, tatekuru woyewe, mudzimu wevana tatambo. Aiwa, muri mumakomoka, mudzimu wevana tatambura. Aiwa, muri mumaningawe hoeka, vana tatambura. Haiwa, uya uonekaniwe, haiwa kavana tatambura. Haiwa, uya uonekaniwe, haiwa vana tatambura. Haiwa, changamere, haiwa kavana tatambura. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.